nitauro chokwadi padare. Ipaimabela zitapera. Sinzane roro ise mitombo nitauro chokwadi padare. Ise mitombo nitauro chokwadi padare. Kana vamwe vari mukati menyaya. Pane vamwe vari mukati menyaya. Mudzimai kubereka ndeti. Toda kunzwa kuti mwana kompleni yake yazobuda nayo baba vake vauya navo mudare. Chirega kurumba chiguno tichitaura newe, ndwandi kutaura newe kare. Hanzouya nani namama? Ndianowa mhangarira ndowari kubvunza. Murume wako uchitaura pindu nyaya yemurume wako iwe. Uchitaurisa kuti vanhu vese vakunzwe. Murume waiti kana akabuda chero basi akasinganisire mari yechikafu. Ndotaiti andoti ndezvechakuru. Aiti kana akanisira mari aindisira $2. $2 iyoyo aida kunotanzi ngaite 3 days kana 2 days. Inofanira kuti yashandei. So 24 akanisira $4. Akabuda akanzi ndinoenda kuzviyeni. Aenda kurwera akadzoka musi 25 na12 usiku. Abva asvika akabva arara. Mangwana makuseni abva tenga chimwe. Ndane mari ipi? Ndandaka kusina mari. Ndakaenda se $4. Normal guy. Ndandashandisa kuenda se yakapera. Ndoshandise chi. Ndati ndachiti pane zvinhu zvandaita se zvandishandisa. Yapera kuzana kubva kauya ndikatengira chi. Ndotengera kuti madrinks nemariwo. What I eat. Abaso winzira mukadzi mumbashitanzi meguru ake. Meguru wake kuita sei? Nero manje. Aitanzi mukadzi womukoma wake. Saka zvavaita zvachona zvinosingaradza ngechi. Masomo ako? Vaita sei? Vaijomborana mafoni vachiitirana mameseji vachitana sina chakanaka. Wewe useka chihure mumasomo ako nokuti mwana biki naye. Vari kupa mai vavo? Kwarana. Ivo vanhu ndokwana vatopa? Kuzotsvaga basi. Saka mai pakutaura vapa kunabva pazouya chiyana chisongoti mukadzi uyu afunye pasi chi asina ibhu vake. Ichi girlfriend rake kozakamboya vakarara vese mumba. Kunasi tozonzi nebhuse. Ndetaina ndisave musikuzvisira. Nebhurova mukama kusenda chitinda kuita sei ndakuenda. Asi vakarara kupi? Vakazotenga kwekurara. Munhu kwamasara pamba nemurume? Ndakasara pamba pepa. Saka iye anenge achingoti mari akandisira yashanda chi yanga ndaziva zvayashanda. Apa mari achina yanisira $4 $2. Ndokutanza yashanda chikazi. Kwaikune mari yemunhu atombondisira. Epasina sisu vangu apa kumba kwangu kwandeitoenda kumoti. Mungu anga asina kusiye mari chikapenga kuti handina mari. Saka izvino muri kupi? Izvezvi akabva pamba pasisa vangu paigara kugara masi. Kutaura ini? Apa izvezvi kumba kwenyu. Kumba kwenyu nemurume wako? Chikunetsa izvino chii? Kunetsa asiye mari yechikafu. Kona iva kuri muri kuti mwana anorarama sei kana muinayo? Mari ndinosiya ndinesa ndapora. Ndisati ndapora. Saka mari inenge iripo iyo ndiyatoti ngatidyiwo mari iyoyo. Pakuda kundizive kuti yashande ndechitiro $4. $4 ne$2. Ari kumona eji yake mwana achiri kumazepi nechiki. Ndimuri kuzona? Dare rakakutarisai imi nemwana uyu. Mukashanda nemwana uyu mashandiro iwayo amuri kuita naye. It's an abuse. Handiti makwana. We need people anovhuma kuti ndatora mwana wangu kuita mukadzi. Handiti makwana. Tinozongohwina nenhau yemakore chete. Kwete kuti mwazogara pamberi petofungidzira kuti zvinhu zvakamira sei. Hazvikude. Handiti makwana. Saka mukamuitira utsinye muri mamutora. Zvose
pakuti munhu kana uchiverenga vana vako unotangira pamukadzi wako kuti mhuri yako handiti kunosvika pamwana wako kupedzisira mungavachengete vanhu vatochengeta isusu mumisha medu 17-18 vanhu pamusha handiti uyo nemukadzi wake nevana vake uyo nemukadzi wake nevana vake vanochengetwa nababa vavo kuti zvinhu hazvisati zvakamira zvakanaka mona kuti mukadzi une vana naye musati 2 vanhu musadaro musadaro 48 she is a half musadaro munozikanwa here mumusha memwana mani nguva yakareba zvakadii nemwedzi ndatsvakirai kuno yemwana musambomira pamberi pematare makadai musamire kana kutambira kumatare zvinhu zvakamira zvakadai imimira machuwa handiti ndimungada muchitodzora mwana wayo akapengereka muchimudzora muchimugarisa apa kwakandida ndakadai handiti muchimudzidzisa upenyu kwete kumuabhiyusa kunomutorera mamazichembereko muchiaunza pamusha moita zvisina basa mumasomo ake mutemo wedu yechivanhu kutora mukadzi ikoko kwamakaita ikoko mukadzi wochiwe muchiisa pamba muchinotamba naye muchiita zvisina basa mumasomo emwana pambedha wake nyange makautenga iye asipo ndewake hapagadziko umwe mukadzi pambedha ipapo imombe izvozvo yamupenda vayakakuzendamisai pamuri izvo yekuti kunotora mukadzi muchishandisa chitaundi hakuna zvinhu zvakadaro musaite zvinhu zvakadaro kumataro usati zotonga tichiti haku kutaundi totonga chivanhu kuti zvinhu zvakaitwa pazvakanaka hatiti makwako tisadaro 38 years ndozvamataura 48 musadaro musadaro chengetai mwana iyeyo ticharamba takaisa maziso kuti zvinhu zvedu zvikupambirai zvakadii kana musingade don't waste mwana wenguva yake handi mapanzo zvandikutaura musatambise nguva yevana hatitika kana watomuti mudzimai wako chimuguruma mwanaye apinde mune zvaunoda handiti tingaise bhajeti ye $2 Yara nyaya wana uto kudara oyo kudabara ozo babara umese manje mchira uada uada yozo wakada mari yawakamutsepa nayo kuti azokuda kuti mwana wayo abvume kuti ndakudai baba inu inhau yekuti mari iyoyo dzorera pakare mari yawayo mupa iyoyo mupe semukadzi wako ngaitowanda semukadzi wako hatidi kukunyadzisai mumatare tiri varume tese we can do zvinhu zvakadaro but not in this way kana wamuda mukadzi muchengete just saka ndiri kuda kutsvakirai kuno yewai mobhadhara wai mope kugadzika mukadzi pamubhedha wake uyu handiti dzeyake uyu kubhadhara mukadzi kutora mumbe yake unopa vabereki vake kuti ndoke kutanga musatotora imba iyo kuiita dambe imba iyi kana musingade mukadzi aiwa nguva isati yapera hatiti makwako ezvino pamunongoonekwa mukangoti adzimai vako unodza vanhu vakutoa ane makore handiti masoro kandi aiwa idhimba mukadzi wayo zvakanaka ipapo torai mukadzi mudii muchengete mugarisani zvakanaka kana musingade
handiti don't waste your time. Handitika nenguva yevabereki vake vakatarisira kuti hazvina basa, ichoisi yaiko nemwana ndiye murume wake waada. Handiti munopedza mwedzi munhu usati wapisa tsvagirai kune mukadzi akaronga kuti umwe auye kuno umwe ndiani. Wakaita zvekuitwa seiyo? Ndati kuti uzoenda kurume ikoko makaita zvafamba sei? Mawirirana. Handiti kuvhevhetedza kuti tiwirirane. Handiti kuvhevhetedza kuti tiwirirane. Saka wakavhevhetedzwa naye. Handiti ndiye akarwisa kuti 1 umude 2 akutore uende baba pake. Atichada isusu manje kupindira kuzokuchengetai pamenyu. Ngakuchengete ega murume uyu. Bvunzai vamuseyama ndapedza nyaya iyi. Tsvakire kuno kuinda kana mangwana chaiye. Yes. From this Friday to the other Friday. Inofanirwa kunge yavepo vanhu kutsvakirai kuno. Ndokuti uzikanwe shamwari yangu. Handiti ukazikanwa navabereki vemukadzi kwete kuza kukuona apa una dai ndada kutandidara handitoke dare rakadai kai. Handitopa muri kutonga munhu yari ani mumaziso edare bati akuunza kudare manje anokuziva uya rako mukadzi wako wapi. Dai vari vabereki vakaenda kuti muri kumuunza kudare muchiti ndiani uyu ngoma handi mapoa asida aunza munhu ndiye anoziva munhu. Anenge attention environment gari ane mwana chekutorekanya ndakataura kuti akataura kuti achitutuka achitaura naye mukadzi wake akati hanzi amai vako vane masari vakapedza. It's non-starter. Anofanira kubhadhara mbudzi mwana wenyu kutaurira mashoko akapusa kudaro. Azinda wanoremusa mashoko akataura maindhuru dzamuzuri baba Kana kuti 35 years. usina zvimwe zvekutaura Autakure mashoko. Iwe ziva zvematudhora zvako wane mafodhora zvako wakadai wane. Ndompara kugara pasi uchitaura kuti imbaba imi munondishura njani. $4. Amuchandiona kurema, makona munokura manje nhasi. Hakuna zvinhu zvakadaro. Endai munogara kumba zvakanaka. Handiti ndizvo? Ndakamboenda kwedu akadzoka achitanzi mukadzi wake anondida apa abva futi kumudisa manzwa here mahubwa makanga muchiita nhasi uno muri kudarika uri kutaura kuti chiiwe chanza anomanikidzwa kugara neni adogara anomanikidzwa la ndo zvamunotaura mashoko ndakataura kuna sisi wavo nemashoko avakanga vachitaura nokuya vakanga vaita naivo pavana sekuru varipo ndikati indotarisira kuti vana sekuru nanagogo ndo vanofanira kuuya uye mudzimai wano akanga auya ndiani sisi wavo sisi chii sisi ndimai murangwa atadza kuunza muoni atadza kuudza nemunina wake murume wake wamunotaurirana nawo nyaya dzenyu ndiani havasi maikuru nababa mukuru havasiriwo wai muchida kurongera vamwe vanhu zvomusha mavo sei muchida kurongera vamwe zvomusha mavo chakaipa chii kuti maiguru vauya vari kutaura nemuramo wavo nenhau yemunin'ina wavo kozvavanozomupa sadza munodii kuti mamupirei sadza mamupirei tii vakuru noda kukuudzai udai mudareka makabata chokwadi chamunenge makataurira dare handiti makwavo ndoti kumbiro chako kana mati mwana wevanhu hamumude
munotaurira dare kana kutaura vabereki vake pamberi pedare munomuda here mukati endai kumba munogara mukati memazuva 21 yechitarisira mondo yake kana kuti 300 years yekunogadzika mukadzi pamubhedha wake handiti makwa ndopandiri kukusiyirai chete ipapo dai manga muri kunzi hamusi kuda mukadzi makazodii ndakurovai zvirahwe zvacho saka hatisi kudaro hatikurudzire nyaya yekuti munhu ari matuwati like what you are monospoila mwana upenyu hwake mongotora as reject. Don't waste time. Akutaurira musatambise nguva iyoyo kufunga zvakadaro munzvimbo mangu muno mumusha mangu kuti munhu ari 48 19 years motora 2-3 months muchigara nemwana womumwe munhu mongoti all of a sudden makutotambisa mwana womunhu. Imi musadaro. 575 namba yamai toll free. Tinofona tichiisa makomburenzi akadai hamuzopabuda. Hatidi zvinhu zvakadaro. Hatitomboda zvinhu zvakadaro mucommunity yemvana dzakadai sokunzi akatoenda kumurume akatonodzoka. Akatoenda kumurume akanodzoka. Why mutachiraini muri kuwanda vana vadiki? Muri kuabhusa vana vevanhu kuchiita zvisina basa navo. Motora vana vevanhu. Manzwira kuda kupota muchidzwa vana vevanhu kuchirasa kuti musazviite mumangezi. Kwete. Ndarama. Next.